Nanditi Mogo Vibes andikunyepa. Ndaida kuti Mogo Vibes awine. Pane nguwa zvada kumipira so ndakatorwa prayer ndakatomwarira. Chingwe tena matebo. Mbiri yenye kutena matebo. Akatwa mawandi. Mbiri yenye kutena matebo ka. Takainzwa. Apa pachimbotena ichi matebo. Ndakaona kuti wakazopinda mu same friend na Mogo Vibes but wakatojambisa but wajambisa ndika the next thing chawakaita wakabva ati boys Mogo Vibes akaipa wada kuti like to say mungona chinoitika manje choti vanhu vakawanda I think kuti vamwe vari toya inbox vachingazondibvunza kuti jaya chii chakaitika muona pepe mgara muri mu relationship here inini imimi maya amuna chimonge kati munonyara nacho maya kana muchinyara nacho ndika chingoti yamusi chakaita step out chakaenda chakaita step out chakaenda inini ndo mandazoona kuti ndiri kutosara ka ndafanira inspiration chichana chokwadi zviri zvokunyeperana inini ndaiterera toki zvekutoda toki toki ishasha yangu alright samambolingera toki hatisati wambotsvaga ngoma toda kuti tichivatsvaga but pamwe pani mumwe ndinoenda mutaure kuti maybe mozi yamukomana unotoisira message anditi but semunhu anengawandirwa maiziya pamwe pachona maybe tichazosangana Adieta Nation. Yo DJ Sparks. Ngaboss Lani. Ciao yaji. Adieta. Yeah. Kana zvafa yosakanganwe mama. Yeuza kanganwe mama. Kana zvafa yosakanganwe mama. Yeuza kanganwe mama, yaukana zvafa yeusadibe mama. Yeuza kanganwe mama, kana zvafa yeusadibe mama. Yeuza kanganwe mama, chetwe kamjama, pamnunu ngofa pepe muchisama. Kana zvafa tera masungana nendalama, sazo dipa kumba kuna mama ndaputu sadipulo. Wawanao, jau yaji, Adieta Nation, Adieta. Force Maxi. Big mama gang, yo, kana zvafa yosakanganwe mama. Yeuza kanganwe mama. Kana zvafa yosakanganwe mama. Yeuza kanganwe mama. Yo, kana zvafa yeusadibe mama. Yeuza kanganwe mama. Kana zvafa yeusadibe mama. Yeuza kanganwe mama. Chitwe kamjama, pamnunu ngofa pepe muchisama. Kana zvafa tara masakana nendarama. Sazo dipa kumba kuna mama ndakuchisa tipa. Sisi iwa mjipa. Nditsa uturango vatengerekana kwika. Petrongo fambuchipika. Kumbukuna upapa mama bondirocha. Tauya chipri. Kana zvafa yosakanganwe mama. Yeuza kanganwe mama. Kana zvafa yosakanganwe mama. Yeuza kanganwe mama. Kana zvafa yeusadibe mama. Yeuza kanganwe mama. Kana zvafa yeusadibe mama. Yeuza kanganwe mama. Vakatsidzirana nemoyo wavo vakati ndichafira mwana wangu. Vasarara wapara uchichema vopfugama ndodini kwa Mwari wangu. Vapererwa vombochemawo Satani wadarire mwana wangu. Chinzi mbafa uchinzi fambi vanoti hadaro mwana wangu. Yo, kana zvafa yosakanganwe mama. Yeuza kanganwe mama. Kana zvafa yosakanganwe mama. One more time. One more time. From top. So, mawana dalam sagogoko chipride komarangio Adieta ndi general. Kana DJ Mozi ndi general. Pick up kune ma general. Boss Plani.
Theater Nation. Yeah. Me go mad when yo gonna shot for you so gangan with mama. You so gangan with mama. Gonna shot for you so gangan with mama. You so gangan with mama. Yo gonna shot for you so deep with mama. You so gangan with mama. Yo gonna shot for you so deep with mama. You so gangan with mama. Chips koi kama chama. Nunu go pepe mucho sama. Gonna shot for terra masukana nindara. So deep One good kuna mamona, I'm so deep, so sweet, the ear come jibba. Would you tell over take a kind of wicca? Go from a chip picker. Kumba kuna whoop up on my motondi rocha. Show me a chip. Yes, I can get with mama. Can I shop for you? I can get with mama. Yes, I can get with mama. Can I shop for you? So deep, mama. Yes, I can get with mama. Can I shop for you? So deep, mama. Yes, I can get with mama. Wakatitirana ne moyo wabo wakati ndichafira mwana wangu. Vaisarana warwara uchichema vofugama ndodini kwa mwari wangu. Vapererwa vombochema wo satani wadarire mwana wangu. Chinzimbava uchinzifambi vanoti hataro mwana wangu. Kana shakfanya sakangani mama. Yeuza kangani mama. Next one. Yeuza dibe mama. Yeuza kangani mama. From Tobara, another one. Guys, no more moves on the Panaba. Akaipa. Get him on the way. Remember Andy. A theater nation. Theater. Wang lima jenjenje. Agabaka ine mwenje. Kanari po hankendenge. Wangu hatangike. Iwe wangu kandisako. Kumusha anova mtoko. Akanaga choko. Lata anondita tomo. Manzwa munua. Iwe ndiwe munu wangu. Munu wangu. Iwe ndiwe munu wangu. Munu wangu. Iwe ndiwe munu wangu. Munu wangu. Iwe ndiwe munu wangu. Right. Brother, the phone ending about zima para baso 3%. But sata dzimiwa ne phone ndi para mane. Ufana ngorowa ndandi rokupisa. Zvepapo ere mna. Kambudana na munalitsa. Yo man. Agara chindidhumanisa. Oyo. Big chudi mdala. One love bana. Kaya pa 3% no badzimira. Hama. Oh, tutomupusha. Chotodzoka kuna munhu wangu. Tocheta yesi ya muri kulava. Alright, akatidzoke ndipane chi. Yes, kana munhu wangu. Pull up. Baba Spilani. Yo DJ Spox. A theater nation. Yeah, man. Theater. Wangdi manjenjenje. Akabaka ne mwenje. Kanari po hankendenge. True. Wangu hatangike. Iwe wangu kandisako. Kumusha anova mtoko. Akanaga choko. Lata anondita domo. Manzwa munu wangu. Iwe ndiwe munu wangu. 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 Kanga mchawa kanondira mbidza ndiende kupawa. Kanonaka kanotabira kari sawa. Ndiye munu wandotengera maflowers. Kanga mpostori agawanike kumawosteri. Ndiye munu wanda kampiwa na mwari. Maye munu amaisha mwari kumbo. Wangwa ndidi naye mumvura ndopinda naye. Dodata naye wafeya ndire mare. Ane wake wafeya ane chake. Asi wangu munu kaini manake. Napota wako mana msabake. Asi munu wa iwe ndiwe munu wa. Munu wa iwe ndiwe munu wa. Munu wangu. Iwe ndiwe munu wangu. Munu wangu. Iwe ndiwe munu wangu. Wangdi manjenjenje.
akapakane mwenje kana alipo antendende wangu atangike iwe wangu kanisaka Kumusha anofamtaka yeah aganaka jago lata anonita domo mwanzwa munuwa munuwang mawanayo ndara ini ndiri song yangu yandikunyasoda inova song kupisa zvamanje manje kana uchinge uri kuona vhidhiyo yandika usingazive song kusara kuteera kusara ukuomesera nzeve dzako dzovarega dzichinakiro pane new tune izvezvi zvinonzi handichada toda kuti mbururove mudhara mabhingu angu akuda sei mabhingu anenge achichada ndofunga mabhingu angu haachada akuita stepot akaenda right sapana panda undiplay chi rekodi yandika tomborova hairi ngoma iyi handidi nano isaya aiwa isinyaya rejecta tapinda nemakumbo kuita pabuda kungweta stepo ndakaenda chepinda nemayo wangu kazi chabuda vakuita stepo vakaenda ndakamboteta na Mona Lisa aigaraji nditumanisa mawanayo tapinda nemakumbo kuita pabuda kungweta stepo ndakaenda chepinda nemayo wangu kazi chabuda varikuita stepo vakaenda ndakamboteta na Mona Lisa aigaraji nditumanisa vafeya ainditijisa fanikabore garaji ndipambisa saka chamjala bye titasoslinga mbalimbali takulinga kumatrama na maifai varikupinda vachibuda na imwari saka zvemoyo anjara tukupinda pulo tapinda nemakumbo kuita pabuda kungweta stepo ndakaenda chepinda nemayo wangu kazi chabuda varikuita stepo vakaenda ndakamboteta na Mona Lisa aigaraji nditumanisa aveya ainditijisa fanikabore garaji ndipambisa saka zvemjolo bye tichazolinga mbalimbali takulinga kumadrama na maifai varikupinda vachibuda na imwari saka zvemoyo anjara chapinda nemoyo anjara andijada inine moyo wangu takawirirana andijada inine moyo wangu zvangu andijada chekupa moyo wangu nono andijada mawanayo Ghost Magician Yo DJ Sparksy Boss Pilani Chipride usapinde na moyo wangu kachingopinda mbishana zvimakajadzina zvimakarisika ndozvavakudirana urudo mangosara sapoteji wangu zvangova zvekubirana virginity yachisina basa wangu paya pamunororana vana vazvikura machoki matsotsi vanzvanekutsetsana vangoita nyashi chete ka nona vachikokana zvitori nani kukula nemajizi takavharirana tichive maskisi ndazvizadza ndazvibuka zviya zvemashizi anashandimelisa vanopinza bizi kukula nemajizi takavharirana tichive maski ndazvitadza ndazvibuka zviya zvemashizi inine moyo wangu zvangu andijada zvekupa moyo wangu nono andijada
andishada Mugumira apa Mdara. Wanofanira kustreama record iri pa YouTube. Samure Zimbabwe ndofunga mayatso takufambirana netime manje kana tichiti Predator anorova ndandi ndofunga izvizvi takuanza kufambirana netime. Takuyatsoita se takuyatsonzwanana. Mdara kana maheadphones akurema munhu magadzika bosi izvizvi yakungoya kuti timbokurukura inspiration yesong yakabva kupi Mdara? Mdara masitizma mawani ngetonofisa rine moto mukurwadziswa here nevanhu kuzvimbiswa Mdara samuchade here zvemutondo hatichatombonakirwa chochondochokwadi hatichatombonakirwa nezvemoyo. Ndakaona song yenyu iri pachannel paZim Celeb and I'm very happy kuti muri kuunderstanda kuti Zim Celeb ine ma1 boss team yayo yakaipa big up yourself Louis Tough G leko team yayo takuta zvemusic takuta zvemagodfather emusic pa ira yatiri inoika vakomana vayo vakaipa hatidi kubhaizirana ipapo kana kunyeperana ipapo. Makasangana sei makalinga sei nevakomana nevakomana iketika ndikutongoti inini kubva kudhara ndaitombotaura navo chingoti namukoma ndichi neproject rangu susususu but project iri tatanitem takariita titori navo maibata so ndaingwadi neproject ichichi so akazongonditi chimboti tifile ndobva ndava paproject ndobva rifila then bospilano vakanga vaitisa video resong then ndataudza scene takaritira fiti ndobva kutipe scene tidi tipushe scene ndikuona kuti even mimi wacho muri kutipusha patiktok pafacebook tichindikuona kuti ano mukuita chaizvo zvino zvinofanira kuitwa magod song hafana kungopera asina kusvika kuvaridzi wavo tikutofara titongopa kutenda kune mafanza totongodaira sini vachitsigira sini aona machallenges akutiktok mawani zvikufamba aona mapombe achiindosa sini plus imi mwana mukoma kana muripo plus muchisimbisa chinhu vanaka inini zvangu ndoda kuona magedhezi achisekera achinakirwa ndakatongonzwa song yakaipa zvangu ini ndotongobatsiridzawo kuti sine ripushke rende kumberi vanhu vanakirwa vanhu vasekerera tasokutangedi kumberi because song ikai isong iri mastreet song iri kupisa saka ngoti akatimbokurukure nezvayo before usati tanga kuita se kutaura dzimwe nyaya. Mdara vanoda kuziva namunzi kuti Predator ndiani, like a short background kuti makakurira kupi chichichichichichi. Right. Anonzi Predator ndi Moses Chikanya. Moses Chikanya. Yeah man. Ane makore 22. Amati muno ama 2K. Yeah, ama 2000. Tiso wacho nakarwadziswa mujolo. Saka takuita step out takaenda. Saka maadzidza kupi makurira kupi Mdara? Predator yazvarwa kuMbare. Adina gari hanazokurira kuMbare. Aiwa takazoenda kuEpas. Epaton. Yeah, Epworth Dale. Epworth Dale. Yeah man. Ndamboita interview na Bara vachiti kuEpworth vanenge nzvimbo inonzi kwaSolani. Kunotengeswa kana maziso ematemba. Tisodi kunyepera nepapo vaitodherere ipapo. Vaitodherere. Vaitodherere. Anongotengeserwa osvinirwa chi. Aiwa King David vaitodherera pepe. Vaitodherera. Ndikadotesa kuti Epworth ndikutori nemamwe mafanza vakatowanda. But vakanga takutoshaura kuti kuKing David. Ivo vaiti zvandakambokugara ndozvandakasangana nazvo. Vasadhisa. Ndakaona ngo vasiri kudhisa but vaita reality zviriko here. Aiwa hazviko izvozvo. Hazviko. Zvekuti anzi maziso eficha anotengeswa. Aiwa. Pamwe maybe iye Mdare Kati maybe panguva yacho muri apa2K vamusana mazvarugara. But babara vakabvanyanyota kule zvekuti isusu hamgova. Saka parise paEpaton. PaEpworth pari Bongo. Safe. Epaton ndikuona kuti iri kusimuka zisingatomboite iri kurwa mandandi. Ndokukabva hangu Epaton futi nga. Yemani. Apa mamborwa chinhu ina hangu. Hatisati. Musati. But muda kuroveka kuti hamusina mambozvifungo here.
Maybe charuwa. Mjaruwa. Asi ndolingera. Ya munongoziya ati mangoma mukomoti vanhu vese mugeto nekuzodai nekudai futi imongonzwisisa zvinhu zvacho tichipitirira ndoko yepoeta angoipata ndoko yepoeta saka ndinoona kuti mukoma munoziva kuti hama yako inoona usati kubatsira wakabetsirwa nasomeone asi tori hama yako ndo zvinoitika. Ati wakambotsaye kuti mukoma une mukoma ngatimboite chini kakawanda but mukana netime asazosangana maybe pamwe ndahanda ngoti pamwe mukoma vanenge vari busy semunhu anenge achipisa kutidarika futi saka inenge kuti pamwe mukoma vanenge vari busy but hakakawanda. Aiwa no zvichaita wingidin ajapeza zotoita song but anobva munyika imwe chete ya zviriko saka zvinowanika futi izvo zviriko zvinoitika mumastreets. Saka zvekuzotanga kuimba izvi zvakatanga rini? Zvekuimba zvakatanga 2018 nani dzinge 7 years ndichirova mangoma. Inspiration yakabva inspiration chichana chokwadi zviri zvokunyeperana ini ndaiterera toki zvekutoda toki toki ishasha yangu. Alright. Samambolingeni na toki tisati wambowatsvaga mukoma toda kuti tichiwatsvaga but pamwe pani mumwe ndinoenda mutaure kuti maybe mozi yamukoma unoona kutoisira message handiti but semunhu anenge awandirwa maiziya pamwe pachona maybe tichazosangana tikasangana ndokuti tikwanisa kunyazodii hazana kusangana navo from maona ndiri kuita convo yangu na predator zvikuita nge mabig artist ari kushainira maupcoming ati amaya isiriyo nyaya yacho but ini ndotozvinzwisisa kuti mukuona chii chinoitika mungoma pamwe pachona mukuona ana mukoma vava nekuti even walese ndikamisira message whatsapp kufunga kwenyu mameseji amukoma toke kuwhatsapp andikakaita sei but ini ndindofanira takanaa kutotsvaga kwavanogara ndovavingeko maibata hanoti kuti vari kushainira tori nematist akawandisa ri totibetsera pamovement redu tonaona ukaita ana jamaster havanhu totonga totibetsera futi pachi pamovement. But I think toko kamutsvaga through Timan ndatombozvifunga zvinhu but ndisati tangoifambira chete kwatiman. Saka inspiration yakabva kuna toki ndiyakaita kuti muzoti ake ndimbozvitrai toki ndaitira zvekuda kunyanya pakazobudiswa album raya rainzi rori rangine masongo rarine masongo ainzi anana ndakusuwa anana rwendo chimbonimbira one favorite song yako yatoki anokuti aya pamukoma ukarova one hit song yatoki unofara nyange siri hiti but unotsonza pamukoma ukarova because pamwe pacho ndakatozoona ini kuti mamwe masongo anga anenge akatoipa futi asatomboita mahits ari ketungero vakadika nyanzi vanhu vakaipa vakashata pavanokusiya zvinhu zvakanaka zvinouya tanga kuitika ainomaziya manje masonyayo nerimwe rinonzi hanzi akaita mari anozotinetsa ngagare ari murombo ndaiti vanotamba izvo vanorevesa kutondikandirawo matombo izvizofarirape wamotokonzi kundikukurisa imana ndo mukoma watanzorwa mangoma then kadzanya dzedhanzo ndotiro handozvichirira jamaica ana jameo then kugana shatawali anyanzorovere zvekuti dhuvo vanobhura ndozomona ngembeso yanozongopiosanodzekudzachodzekuvakavepiri sparks ndakazviningona chinhu ndinoona sekuti anorova but ine level anozoiswa racho rega chinozoitika mumozi yachimukoma pangu pacho nemunhu azori nefavorite yake maibata kwete kuti iwewo chete ndinoona mwana vazhinji unenge mbeso yaka anenge ari overrated zvanguni nino vanondibhurira shatarova zvavo but anozoti vanorova but ndozona ndimwe munhu futi wandofunga kuti inika muafrica munomu wandofungidzani kuti mbeso iyo anenge ari overrated futi anonzani mbeso iyo naye mambo Burna Boy anorova
but madirwo acho anozoitwa ndika zvoda music utira futi une mari muhomwe ndi boza atoza kuti music unakidza pane mari muhomwe boza kuti music inonakidza inotambika ini ndo rangu kuti anogona anorowa but wakambana mumashows ake mazara akakaita tayadzakaita apanaka naanenge akaluda pachikodza awafaizi ndikuyazvemboni chii ini hangu ndifanira patronking ndo vanhu ndobhilivha ndo vanhu yatsondirovera chaivo ya vanorova futomana but ii ndo vanhu yazondirovera chaivo zvekuti takuta zvemusic yachaizvo ndiyazoona kuti hachibaba choita sechorova ichi saka ti mudhara maproducer mukushanda nawo ndapi maproducer toshanda nazotangira kufoundation uku because music zhinji imwe inofida kuna producer alright so far maproducer toshanda nawo isusu tina Tone the Big Love, then ana Ghost Magician, ana Tero Major, Tero, then tina wana yata sana G-Ban, ana Steezy. Alright, Steezy. Alright, ndo wano watu shanda na so far wana tumbo weka now. Then even ana Choose Sport Records futi. Tinema works futi koko zvikutoba. Whatsapp mukutonga kuti buditsa chi after Anchada ndifunga kuperforma zviri bo ndichiona zvangu pa music yako yangu amborowa. Ukuiti uchi pane imwe yakambo performa se Anchada. Tingatoti Anchada ndiyo. Yatso performa zviri bo. But tikuda kuti wabuditsira. Zvimwe. Pane zvamukutongereka EP, masingles, mavideos machemu. Ya tine masingles. I think with this year, Koreno research rapera tufana ubuditsa masonga tufana kwana 4 so Anchada ndo 1 racho. Sapa pasara 3 acho. Saka pa next project redu munhu wangu. Boss panika nga manjenje ka run time ira futhi. Pozoteka ngasoko kubhaleka paka ngasoko kanova ndipamtoko bari kangoni bhaizira chete andoita step out ndakaenda bozo wanacho mazwano wanatongorowa step out ndakaenda ndakambodana mwana aigara chindibvumanisa ini song yaikuita kuti Domoro yakaipa ene ndikuona vanhu vazhinji vari kuitambira zisingaita Anchada ndakaona maqueens ana colorful wachindosa wakaiona ndakamaona nditoyazoona kuti vanhu zveshuwa vachatoda nditofunga kuti pamwe ini ndindega zitadaka but ndinoti vanhu vachatoda panenge manje inondinakidza manje yakava challenge somo imwe mother so inoti ichiti ibhazo mendeka ikumhana uketeni so ibhazokaibhabusa makumbo so ndiziya machallenge acho ndati vanhu vari kupedza kati kana ikatiwana magic futi magic ndamuona kuti asika step out akaendereka aiwa big up magic ndomufanira anorowa manje mpana self magic basi magic anoendosa masini masong mazhinji takatanga kutomaziya vamwe vacho just because of magic anenge aita aindosa saka big up yourself magic ende arikuratidza kuti arwadziwe netarenda akangoona zvinhu zvakaipa akutoindosa chionetsa kuindosa chionetsa kuindosa chinhu chakafaoro chazati waraka ndochimutsa seko chini ndochimutsa seko chini tauti tipinde pa Cup Clash man kanga chinga ndichipinda Cup Clash king inini kangonaita kechi 3 alright but pekutanga makabudira mji pekutanga pekutanga aya klashanga isati yanyaso pekutanga wakabudira pekutanga aiwa nobudira pekutanga but yakaitika pekutanga munhu andakaenda naye nchazuti ainzani papa pasati pane yeye kuimba mahwani wandiche taita zvikutokwira tobva tati 3-2 rwana ichi mandandi isusu tese titulio ndakakwira ndakanga ndanzani takazongonza aya mese muri mashasha emidzika emese ndana fide ende chacha kuitika ipapo kam nafide ayo notina fide anditaure nemazita chakaitika pamozi yachimgoma oyo mungona chakaitika ipapo chimgoma kana kuti blue eyes anga chiri no mungona chi chakaitika ipapo mgoma chakaitika ipapo mona chi mona pamadhezi atanga maclash aya akatanga satani pasati pangumowiniswa chichichi apekutanga pacho so I think kuti papa kuda kuya artist mo kana siri enzo anjazwi ndiani patakapinda ipapo tichizodzika because time dzadza
makati kuenda grade 1 yekunzi mese mata number 1 ndiyatakaitwa ipapo then kechi2 ndangobudirawo mune vamwe mukari mongozoendeka kusiri sports kuti siri sports kuya vanhu pangopachakona kuti kuteerera kuti kuimba kuti kudika uitongopinda wewe wotongokuti aiwa iwewe ndwadi wewe maizi ndatomopinda ndakapinda round 1 ndakatoiona watonakira but pakazodzoka futi ndakona chetika kusiti goba manje ndechekuti zoni kana dei rororo chisiri chako chinzi ndimwere light ndiyatongodiwa saka iwe wakazi ndamname kuklashana kwere light ukangopinda cheteka unobva nokuburiswa arikatori mawazi marules ekugomba ababainzana Julius Spraga mangoma yana marules ka ndimakaita rekugomba ekugomba ma1 ekugomba nokoswa pakati ka ukatowina ndo zvekugomba mangoma ila zviri ende susuka semagetoite chitonakirwa neskill iyoyo ndo chinhu chedu ende zviri even next year even madecember chikudzoka futi ka tongoziva yasisi kuti isusu semagetoite tikuenda kupi amangoma tifana kuchitora mapersonals izvo true because entertainment chinakirwa chichiita sei yeah man true this year ndakaona kuti wakazopinda musemifinal na Mogo Vibes yeah. But ini ndichiona zvangu zvaitika ini handiti muMogo Vibes handikunyepa ndaida kuti Mogo Vibes awine pane nguva zvada kumipira so ndakatorwa prayer ndikatomwarira chingotena yematebho mbiri yenyu yekutena matebho mbiri yenyu yekutena matebho ka takainzwa apa pachimbotena ichi matebho ndakaona kuti wakazopinda musemifinal naMogo Vibes but wakatojambisa but wajambisa ndika the next thing chawakaita wakabva ati boys Mogo Vibes akaipa wada kutira kuti sei mungona chinoitika manje zvokuti vanhu vakawanda I think kuti vamwe vatotoya mainbox vachingazondibvunza kuti jaya chii chakaitika muona pepe mngoma chitaura fair mngoma chitaura mangoma isusu hatizopinde nemangoma nemwoyo zvekudaro zvekuti Mogo anomona pepe azontuka zvinyaya dzakaita sechichi pepe nongoti mangoma zviriko inini mupfungwa dzangu nepamoyo chaipo chaipo ndaida kuti Mogo Vibes awine pepe chitaura fair chaipo because onaika mukoma Mogo Vibes muona yaari maona situation yanenge ari tofana kuinzwisisa zvizo kuti tauya kumangoma kuhondo kusisipotsi kuhondoka tofana kuzvitora futi in life cheche kuti maya mwoyo wedu zvaari ka tofana kuda kuti kuomeserana mulife maona isu tsoona kutozohasela maona tikatozongwafa mastreets tikatozokwanisa kutozozvitenga uchi zvinhu izvozvo futi maona but Mogo Vibes muona munhu asingaoni mukoma maibata plus you know kuti Mogo Vibes munhu ane family alright maona handotomuziva zvekudaro ndotomuketa loud maona saka zvitoriko that's why pepe ndakazongoti hamaya Mogo Vibes adi apedza zvekuzoti anituka zvinyadzi kana kuti hazvina kuda kukurwadza hazvina kuda kunyandrwadza ngoti wewe mugomana awine inini mumwoyo mangu zvangu at first pandakatanga kutoreti kutonzi inini naMogo Vibes ndakatomboda kuti already give Mogo Vibes aiwa ngawini bozi ndakazvona kuti wakati watojambisa ndika usatombomira kuti fanda nabvunze kuti mafanzi uye kana kuti wakabva ngoti boys Mogo Vibes akaipa boys kana even mukoma fanda nchecho mungatarisa video rere vakatoshamisika mukoma watoshamisika kuti even inini kuona ndati kumashure kwega kuona ndati Mogo Mogo achipinda aita seya but ndakatoshamisika ono zvawakaita kuona because inini mwana ndaitya kwekwe kuti wakasangana Mogo ma1 ndiwe nawidede ndazati bhiza rangu apa pepe mukona mukoma mandhandi checho mangoma mandhandi cheyo mahardcore checho kusiti sports pepe kana mareply tomureplya zvaintuka zvese zvezve ndaitova nawo hobo but chinonzi regedza ndechechiri mumaoko not chiri mumwoyo inini pamwoyo pangu ndaida kuti Mogo Vibes adi apinde but ndakazvona even vanhu vazhinji vangori pepe wakazvinotisa kuti no chipredata panapa masarandara achaita ka asi kuti chakundikana but icho chikutodawo kuti Mogo awine ende big up ino self king makaipa saka muri Zimbabwe ndofunga muri kuona love ina predata
yakashowa kusiti ngoma kwekweya hongoye iclash tikuwarairwa totasei but munhu isunderstand but vashoma vanhu kwasa kuunderstand kuti ano pane condition ine mumwe wangu ikwayo stand yakanzi aihwina ka rimwe level rinenge ratochi affair rinenge atogadzira zvimwe rimwe level kana inini personally ndakatoronedza that way kuti apa timukona chini chika ichi hapana hangu patingazongosimudze stand andika tongosvika tingoiti moko mamogo but mogo anofanira kuenda through maprocesses ari kudiwa panapa but ndida kuti mogo ahwini ndosaka ndakabva tomutora vataita interview before cup clash kuti garambo takakupinda mumastreets kuti panopinda papa andika vamwe vanonge vakambomuonawo vachimuziva kuti anoita se anorowa and kingman zvandakukumbira muri yezimbabwe right nano zvekuti guys ka nelove yakaratidza chipredator kuna mogo vibes the same love iyoyo semuri yezimbabwe nachikumbirawo kuti mungomuratidzawo iye chipredator pamusic yake yari kuburitsa right now ane song inonzi Andichada and it's a good song, trust me. In German, as much as ndaisupporta mogo vibes on that day but zvamakaita zvakaita kuti ndikufarirei chonoita chibalance kumaziso evamwe vanhu but kwandiri chasisi chibalance waiziya vamwe vanogona kuona kunge makasarenda but inini ndakaona kunge zvamakaita zvanhu zviri bho ndosaka muona panakadza song yenyu inonakidza ndotira by all means kuti ndiforwardewo muri Zimbabwe kwase kuziva no besides zvinhu zviitika kusiti ngoma zvamukomana nitarenda and mukomana kutoburitsa good music muri Zimbabwe pana song inonzi Andichada makaenda pachannel yeZimCeleb I think maona ndakazvitawo ndomaona futakana naZimCeleb kano let's forward this song chipredator anofanira kupisa chipredator anofanira kurira guys ngatimusupportei mufana akaipa makanotera music yake even makaona maperformance anga achiita pathis podcast neyatsona kuti chipo chiripo chatakungokumbira inini hangu chandakukumbira semhuri yeZimbabwe kuti ngonosupport music yake aende kumberi zvinhu zvimufambire. Alright, Samdara muri mu relationship here inini imimi ama amuna chimogwe kati munonyara nacho kana muchinyara nacho ndika chingoti yamusi achakaita step out chakaenda chakaita step out chakaenda inini ndo mandazoona kuti ndiri kutosara ka ndakufanira kuti tofuti step out ndakadi ndakaenda saka izvi zvine single searching pasearching apa timobamira tingori single saka muri Zimbabwe mukamuri kuona ndiranzva dzangu dzakanaka zisingaiti dzinichiona this podcast chikomana ndika chikomana chiri single chikutaya kuti chiri open for business so hauvhaisi pakamera ungazobvuma kuti kusechere kwetanga uri wakaomerwa unotanga wakaomerwa wakatanga iwe uri single and searching pamberi pekamera saka guys ka ngatibatei mukomana minbozi munoona kugadzira mamarriage right saka mudhara mashows mukutoita here muri ready here kana nhamba dzinenge dziripo dzekuti kana pachinge paino vanhu vanoda kuita business nemi vamwe vanongada kudaidza kustudio vamwe vanongada kuti ano chibaba chimboya kushow ndebirthday rangu kana kuti ndanyiswa nemujolo mudhara chimboyaya pagarayapo mumbondiimbire henyu chisong iyi ndakakula down isusu titori redi kuti vanhu vatotibuka totida tinouya hatiregedzi saka nhamba dzenyu dzinowanika papi pasocial media munobatika papi pasocial media isusu masocial media platforms edu isusu ese ichipredator music ukangoti chipredator pafacebook ichiona toda predator yechirungu watopedza unobva watoona mdhara nhamba dzangu dzedzedzo unofanira kuti pawe clear kuti nhamba dzamukutipa ndedzamanager bozangona sochiona munasiriye kana kuti ndedzatisimuda kuti panhamba dzana muda kuita sei apa nesu azimuda kuita sei apa nesu muda kuyasoita sei chaizvo apa tinoda kupai nhamba dzebasa chingotipedze basa dzacho 078 777 4540 dzino nhamba dzebasa izo 0 78 777 4540 alright hapana dzimwe dziripo
Alright. Adzoyadza. Kuti dzakataka dzisingaitisi. Dzimwe dzacho manje ndedzimbaso dzinyowani but dzesa dzadziya nemusoro but tipe tivape. Iyi hayi ndofone kuti even kana vakabata anytime is tea time. Hayi vanobva vatongo ipapo vanobva vatongobetserwa. Havanonoke kubetserwa. So number dzacho dzinoti 077 60 79420. Pamai zvakare. 077 60 79420. Idzi number dzekutoti chero nguva Dzedzingo ready. Mukomana anobatika ipapo. Aiwa iripo muri Zimbabwe ndofunga namba madzinzwa amene muchine zvinhu zvekutaurira muri Zimbabwe kana kudza mafanzi enyu tisatafara. Inini chinhu chandingada kunyanya kutaura chakakosha mugoma kutenda mafanzi vari kusanganawo nachipredator vachiteererawo music vachiita sei ndoti Mwari ngaavakomborere nekusingaperi ende ndichatraiwo nepandogona napo kuti chiri varamba vachinakidzwa napredator but hatyanyanyanya kuvatenda because hey varoradza rudo pasina vanhu ivavo kamugoma manenge ari mawani. Even pasina vanhu vanoonawo kana mapodcast anaya anenge ari mawani saka big up yourself everyone anosupporta DJ Sparks from day one. Ndona kawana supporter from day one. Mwari ngavakomborerewo zvamunoita ngatisumudzirwewo semasimudzira muda kuti zvandoitawo zviitwe saka Mwari ngavakuitire zvakanaka, Mwari ngavakukomborerei. Muri Zimbabwe ngachingeti first time yekusvika panapa sino subscribe, please do subscribe pa DJ Sparks ZW on YouTube. Munongono subscribe pamojoino community yedu ine vanhu vasvika 266,000 subscribers. Munongojoinawo ukona uchifollow nakawanda kudaro uchimidzi pana zvauri kuitawo saka munoona mboti tryawo kana ngosina mboti subscribe usina mbobvira mboonawo mavhidhiyo edu asi watanga kuona this video then ngachingochida kuzotibata kune mamwe maplatforms ese kungoti DJ Sparks ZW tinobatika futi kwako full time TikTok, Instagram, Facebook munongosvika muchingoti follow zvakakosha izvozvozvo. Always remember, fear not, sin not. The truth is the truth. With that, we out.